Guys, onaiwo mashura. Onaiwo mashura. Onaiwo mashura guys. Look at this. Onaiwo mashura ya guys. Look at this mashura. Onaiwo mashura guys. Onai mashura. Ndoda kuti muone mashura aya. Onai mashura aya. Onai vanhu vanenge masvosva. Onai mashura guys. Look at this. Onai mashura aya. Onai. Onai zvichienda. Onai guys. Onai road yese. Honai munhu ari muroad umu kusvikira uko honai. Look at this guys. Oh, you are here. Okay. Look at this guys. Look at this. Ndoda kuti muone vanhu. Kelly, come here. Or, or I'm coming here. Give me my handbag there. Mamoyo Chirandu, iwe kwatira nditori mashura. Saka usati anzi mashura ei. Isu kwatira nditori mashura. Susu kwatiri anotori mashura. Kana kwagara kuchingozara ka ndiwo unoziva tinogara uchizara everyday. Isu tadza vanhu kuti Honai zvakaita beach iri. Is do you think it's everybody who knows the beach and the Durban people? Hello. Okay, all right. And the, these kids can double check though. They can double check though the bags and the plastic bags. They can double double check. No, it's not North Beach. It's South Beach. Kana kwakadai so guys, kunenge kuchanakidza chii kana zvakadai? Kunenge kuchanakidza chii? Chii chinonakidza ipapa kana zvakadai? Chii chinonakidza ipapa guys kana zvakadai? Chii chinonakidza? Chii chinonakidza ipapa? Kana kwadai so guys, chero mwana akawira munomushaiwa. You can't shut us up, Mamoyo. Chirandu, you can't shut us up on my page. This is my page. I'm going to block you. You can't come on my page and say shut up on my page. Go and open your own page, fucking bastard. Bombo clat. Bombo clat, Mamoyo Chirandu. Magosti magara munonetsa. Get a life. Unotori ne bitterness. Why you going to somebody's life page rake unomuudza kuti anzi shut up? Why? You are bitter. Forget a life. Whatever is hurting you, may you get healed in the name of Jesus. First, pora. Sata ndatanga ndakubloka. Unotori nemashura mamoyo chiranto. Haunzi kunyara munhu wechikadzi. You always, you are vile, you are evil, you are toxic everywhere that you go. Ma comments ako ndiwaya, you are a ghost account. Why are you hiding? What are you hiding? Haunzi kunyara munhu wechikadzi. Izvozvo uri mai vane vana, uri mukadzi ane murume, kana kuti une boyfriend. All wherever that you go, you go and utter nonsense pamapeji evanhu. This is not your page. We did not come to your page. We did not, I'm going to block her. Let me tell her first before I block her. We did not come to your page. This is our page. You can't come here and tell us to shut up. Une bitterness, uri muroyi. Uri muroyi, utori muroyi wakunyara ka. Now wakuisa ma laughing emojis because wakunyara. Wakunyara because takubata panodzimba nditi. Zvinonyadzisa. Uri munhu wechikadzi mai vane maza vakabereka vana, a woman for that matter. You go around putting this and it's not the first time that I've seen you. Ku old page takati takati kublocker because you are this nasty and vile. Utori muroyi, you are a witch. All your comments are like this. Who, why do you hate a person that you don't know? Do you know me? Do you know me? Enda kumasowe unoshandirwa. Kukura kwako kwese wakura une background isina kumira zvakanaka. Background yako haina kurira zvakanaka. So each and every time you find time unoda kuenda kunoataka nevanhu vanenge vari mudhuze newe because you hauna happiness. Some of us we are happy sha. We are happy kudzimba dzedu. We are happy nevanhu vedu. Please, I'm going to block you again. Kune rimwe page you are blocked Mamoyo Chirandu. We even know. Mamoyo Chirandu. Pandatongokuona I knew it was you because of your comments change. Uri muna the hatred is too much Vimbai. I don't even know this this bitch. She doesn't even know me. But even kuma comments kekutanga unoshiya kuti problem yake ndei. How you go around hating munhu usingazivi. You don't know me. I've never met you. I don't even know you. I don't even know you. Manje panapa ndiri kuudza ka tapedza newe we are going to block you. Where is she? Now it's time for her to go. Let me just block her. It's a ghost account for that matter. Ndabva ndanyatsotomubloka. Ndakatombomufunga kupeji rekuold page ka. Atina ighost. Akambouya futi nemanda patangonzi mamwe china ndabva ndatoziva kuti ghost riya ndabva ndari block. Now they follow us again to come here and ungati shut up papeji redu nhai tinyararidzwe. Ini ndiri kuti kune vanhu onewo mashura ekuzara kwakaita vanhu kubeach. Chii chino hasi mashura chishamisa vanhu. Not everyone has been to Durban. Not everyone has been to Durban. The reason why ndishoba library kuti vamwe vaonewo. Handiti kune vamwe vasingakwanisi kutouya kuDurban kwachona for various reasons. Saka tikabaya live tichitoita kuti vamwe vaonewo. Handiti ka I'm not stressed tatenda but tinofanira kuti vaadressa maghost aya because havana life munhu ane life munhu ane ari happy cheche haafambi pamapeji evanhu achituka vanhu hapana nensi ndiri kutongoti honaiwo mazariro akaita kubichi kumashura aya honai mashura ekubeach then ghost rinobva ratongouya pana paghost kwai mamwe ndinobva ratotaura kuti mashura ei shut up takutoshatiwa up isusu papeji redu naimi kana kana ndimiwo saka nhasi ndakamboribloka ndatirega ndiri bloka ndichatoizoribloka futi zvakanaka vamwe vakuzivi kudurban kune vamwe vari kuzimbabwe vasina mbopinda musouth africa vasingatoziviwo beach racho kuti rakamira sei kune vamwe vari south africa vasina mbopindawo kudurban kwacho vasingatozivi kuti beach rakamira sei the reason as for us to have my life toona kuti vamwe vaonewo musi waachawanawo mari anogona kuuyawo nemhuri yake ah, pahwina munhu one haikona mamoyo iwewe pane rinonzi mamoyo chirandu gosi iroro ritori nevile totobloka tichatobloka zvakanyatsonaka mona tachingoti e eh, antonga ngakatondimirira kuti vauye kushatapu Izvo. Vamwe havazivi beach guys. Kune mumwe munhu anotogara kana muJoburg chema asati ambopinda kunoku. Anenge achitonepi kwakaita sei? Anoda kutoonawo. Isa 1000 rutendo ndokupa namba dzake. Hanzi zuva rodoka na 10. Eh. Kutoti vamwe vaonewo nokuti guys umwe anotosvika pakutodzokera kuZimbabwe kana kutofa asina mbokuuya kuDurban kwachona. Anomaona. Saka it's nothing wrong kuti vamwe vaone. Akabvunza anoti ndakakuona kulive kwasisi Mary kubeach ndakariona. Kuona kuona nditi zvine basa kuti warionere. Kuona kuona chete. Honai guys. Honai, honai mberi uko, honai mazariro akaita vanhu vanhu ava muri kuona. Vanhu ava ndamublock. Handisati ndamboona zvakadai. Saka guys vanogara muDurban kana padai munenge muchanakirwa here? Panonakidza here kana pazara kudai? Panenge pachanakidza here? Kana padai panenge pachanakidza here? Hanzi ndazviona kuti muDurban I stay. Yes, tatenda. IDurban. IDurban. Vasingakuziviwo ndiyo Durban yacho iyi. Onaiwo Durban ishi. Vasingazivi Durban ndiyo Durban yacho iyoyi. Ndiyo Durban yacho iyoyi. Kana mukazonzi beach kana ndakutoisa kustatus. Eh, tora uise pastatus. Maitama. Toraiwo muise pastatus imi. Unogona kungodzokera kuZimbabwe usina mbouyawo kubeach. Torai muise pastatus. Tinenge tiriko tiri kuenda kuMount Hampden isu. Tiri kuenda kuMount Hampden tinenge tiri komusa 22. Toraiwo muise pastatus guys, hazvirambidzwe izvi. Ndiyo Durban yacho iyoyi. Kune vasingaziwani mukana wekuuyawo kuDurban. Ndiyo Durban yacho iyi. Ndiyo Durban yacho iyoyi. Torai muise pastatus dzenyu. Mahara eh Bibiana mahara ibeach unongoenda mahara ibeach kasika vanhu vanongopinda mahara. Asi zvimagame game senge izvo zviri kukwira zviri pasi izvo ndozvinobhadharwa izvo. Ndozvinobhadharwa izvo. Ndozvinobhadharwa izvo magame nechichichi izvi ndozvino muri kuona zvigame izvo zviri kufamba izvo zviri mudenga izvo zvered izvo nezvimwe zviri kutendera pasi izvo zvekuti unokwira chitambori mudenga umo izvo ndo zvaunobhadhara izvi. Kwanzi kunozara beta kutoenda kutoti oro umhlanga. Yes, kana kunorth beach uko kwatanga tiri uko hakuzari uko. Hakuzi hakunyanyi hakudai, hakuzari kudai. Uko kunorth beach kwatanga tiri uko. Hakuzari kudai. Anomaona hakuzari kudai. Tatiri ko hakuzari kudai. Uku ku ah indazviko. Muri kuziva futi last time pandakambouya papa guys ndakambokudongotaridzai futi kwakadai. Muri kuzviziva? Live ndakamboita last year pandakambouya futi Durban last year paya ndichiti honai mashura muchiti oh kune Durban kune beach rakadai ndichiti honai zviri kubeach. Saka that means rinogara rakazara. Kwai ndosara chipa holiday hapana kidze simeling atite after Easter. Zviri kwamuri. Munongoona kuronga as long as isiri isiri, but manje kuno kunogara kwakadai. Kunoku is always like this. Kana iri south, iri south beach iyoyi kunogara kwakadai. No matter wauya rini, no matter wauya rini, kunogara kwakadai. Maybe kumhlanga uko, but kunodhura kumhlanga uko, yes, asi kunodhura. Ha, itsvina yoga. This is dirty, guys. Munoti chimune makachena chiimomo? Tsvina iyi ndo inonzi tsvina yega chaiyo chaiyo, tsvina yoga yoga. Kungoti ayo mvura yacho inenge ichikukuzvwa, handiti? Haizoita ayo tsvina because mvura inenge ichisunda, ichicleana, handiti? Inenge ichiita mawaves, ichiswima, but zvakaoma. Tsvina, unotopera, unopera kana chido chekuda kumbosvika mudhuze chaimo. Hamunakidzi kana makadai, hakutonakidzi, hakutonakidzi, hakutonakidzi. Neambulance, mukuiona ambulance inenge itoripo, iri pastand by iyo, iri kuti hui uko iyo, asi pane anyura. Iyo ambulance uko iyo. Zvakaoma, kuda kune waita accident. Muri kuona maambulance ayo paine, kuri kuenda maambulance ko, guys? Muri kuona uko apo pari kuti hwii apo, pane ambulance apo. Kudhura chikafu ka, obvious nai Bridget. Handiti kana vanhu vari kutaura zvokuti kubeach, handiti vanobva kuJobek, kubva kuaccommodation yekuMhlanga is expensive, inodhura. Kubva kufood yeko it's expensive, unless we get maapartments, maself catering apartments. I've been, guys, it's not my first time coming here. Ini ndogara ndichiya kuholiday kuno every year. Ndinotouya kuDurban, ndobva kuDurban ndoenda kuCape Town, ndobva kuCape Town ndoenda kuMpumalanga. Kunotodhura uku kuMhlanga uku. Even accommodation yavo is not like this, inotodhura accommodation, unless tawana maself catering apartments for vanhu vari kuti, handi vanhu vandotaridza va ndeveDurban, ndeveJobek, vada kuya kuIT next year, vari kuti ngatiitei function after Easter. Beach mahara, but accommodation yeko it's expensive. Even food yeko it's expensive. Marestaurants avo chaiwo ari expensive. Apa ukainda apa pane chiri, pane zvirestaurant, mukuona zvirestaurant zvirapo izvo. Pane chirestaurant chemaIndia apo, chiri very reasonable. Pana naSteers, pana na chichi hameno zvemaice cream, pana chi, pane pizza. Maprices ndiwayo ndiwayo. Accommodation inodhura. Ndakambokugara kumuhlanga kwakuya, ndakambokugara, I think it was last year before mafloods, ndakambokugara kumuhlanga kwakuya. Accommodation yeko inotodhura, but kune kuri peaceful, very peaceful. Kune vanhu vane mari kauku vanogara uku. Hanzi asi uri kuZimu kani, kubeach akuba, asi uri kuZimu kani, kubeach akubhadharwi? Kubeach hakubhadharwi, asi kuti kana ukaenda kubeach, handiti unoda kudya? Saka kune kunozotengeswa chikafu paya, ndo kunozodhura. Svika zvidepending nokuti uri papi. Apa pa pane mashops amajaira aya atajaira, vana Steers, ana Dibone, saka maprice ndiwaya achinji. But ukazoenda kuna naMhlanga, kune mamwe marestaurants avo anenge ari kumamwe atisingazivi ka, mamwe aya emaIndia nechii, ndiwo anenge akudhura iwayo, ndiwo anenge akudhura. Alright guys, regai ndimboisa foni yangu pachaji, todzoka edu manheru tichitandara, tozodzoka manheru tichitandara. Paya tatiri uko kuNorth Beach, handiti? KuNorth Beach uko kwatatiri kwakusina noise, kwakusina vanhu vakawanda kudai, saka tashifta hotel uku, takauya kuSouth Beach kunoku. Tabva kuNorth uku, takauya kunoku, anditika tichitika atidi timbo vana vari mudhuze mema magemu nechichii nechichichiti, vana vamboita magemu newati wati wati. But honai, handizi kuti chero kuona nakigwa sei makadai, handizivi. Mapula haana mvura, mapula ane mvura, haana mvura mapula ayo, haana mvura, angori mapula akadrenwa mvura, haana mvura. E, ukatakura nzvimbo sako zvinoita, but manje vanhu vanobirana zvisingaitimo mumu bhutsu. Vamwe vanodzokera vasina hembe, vamwe vanodzokera vasina, unless paine munhu anenge akabata zvinhu izvo. Food iyoyo, vamwe mapara aya anototora chihla masitikidha aya, hakusvima mupupu chaimo umo, nokuti zvona zvine mapamba zvinenge zvirimo imomo. Mapambas, kids with pambas, they will be there in that water state. Haataura ako Virginia, china chaiyo. Zvino nditi mangwana achona ka vana vaka ndovatora ndovatora vese vari 3 todzokera uko kuNorth Beach vonoswima ikoko. Ha umu umu itsvina iyi. Tsvina chai chaiyo. Tsvina chai chaiyo. Hanzi vanodamba nguva iyi panovharwa here apa handizivi ini panenge pasingavhagwi apa kana vanovhara kuma 9 10 manheru ndofunga havavhagwi amuna maflood lights ayo Amai ndichaona nhasi kuti vanovhara here handifungi. Kwai ndomuona kudza makazara. Mwana ndikangomurasa apa ndomuwanepi handimuwani. Akangomurasa apa unomuwanepi? Nekubiwa kwevana kuri easy apa guys. Kubiwa kwevana kuri easy apa. Kubiwa kwevana ku very easy apa pakazara vanhu kudai. Ukangomushaya wamushaya. Hameno kuti pananyura here noise yeambulance ndikungoona dzichingotenderera kumazasi pamwe dzikungoita wallet ameno kwanzi hapavharwi namagoridhe kwai ndakamborarama mumvura zvinogona kuita kwanzi hapavharwi saka tinenge chingoitigwa neusiku hwese ipapa nhasi zvakaoma hatisina madhezi akawanda eh, virginia takudzokera tanga tiri kunorth beach uko haa vanga vachinjiya kwakusina noise kwakune pisu kwakune kusina vanhu vakawanda futi zvino izvi eh, amen orai guys regai ndisefanai mbatya ndokubadai time time handika hanzi akambonyurira pedi kubva ipapa pedi ranga rine ropa here zvakaoma Alright guys, ndokubatai paleta regai tigozodzoka kuti tiita nyaya dzedu. Regai ndimboshandisa foni yangu.